Elela guys, sokuchingamidza muchirongwa chenyu chamasecret namaconfessions. Nezuro ndinaka kuzokwanisa kuposta munongoziva uke December. Saka maresponsibilities achona ndambomanya kupark station uko. Saka mukaona ndisina kuposta ingoziva kuti vatete munhuwo vakazvagwa nevabereki kune zvinenge zvichidiwa kuatendewa. Saka dzimwe nguva ndinotadza kuzozviita zvese. Handiti, alright, regai tipinde munyaya yedu yekutanga. Vatete munofara here, regai ndimbokuudzai nyaya. Ndimbokuudza zvandakasangana nazvo nerimwe gore ndiri mupurusa wekanzuru muguta reGweru. Ndaive ndichangopinda basa, jinja rekushanda riri muhuro umu. Unosvika une jinja pabasa uchida kuprovha kuti unogona kushanda chaizvo kumabhosi ako. Vatete, vhiki randakapinda iroro ndakasvika kune operation yaitanga CBD, operation no vending. Paisadiwa kuonekwa venda kana umwe chete zvake mutown. Saka isu taizoenda mutown tichinodzinganisa mavhenda. Vatete, atinenge tawana ari papavement aine zvinhu zvaanenge achitengesa, taisvikotora zvinhu zviya toisa mumota. Aizotevera kumaofisi ondobhadhara fine achipiwa zvinhu zvake. Asi manje mavhenda acho ane unity. Vaiti vakaona mota yekanzuru yava kuuya vaifanira kuudzana vanotiza zvekuti paunozosvika unowana pasisina chinhu. Merry go round iyi yaiitika zuva rose. Naimi zvataitosvika pakuchaisa tisina kana kumboshanda kana kubata kana vhenda rimwe chete. Vatete, mukana wedu takazomwana mushure mekunge taona wemai vechikuru vainge vakawaridza staff ravo. Miridzo yakarira kuti kanzuru yava kuuya, asi nemhaka yekuti nyama dzainge dzaona makisimusi akawanda, pavakada kuzama kutiza, ini naMartin tainge tatovakomba. Umwe kurudyi umwe kuruboshwe ndokutora saga ravaive vakawaridzira zvinhu ndokukanda kushure kwemota. Chembere yakachema ikati tive nemwoyo, ndipo pairaramirawo vazukuru vavo. Vatete, hatina kuda kuteerera zvese, taive tachigwina tashanda zvemusi uyu. Vakambogara kuGweru, kana vanoziva Gweru, mbuya iyi yaitengesera pedyo nepaEnd Richards paya. Saka takabva tatena ndokuenda nekwaEdgars kuya tinopinda murodhi ine watch tichidzokera kumaofisi. Vatete, zvakazoitika next zvakatoshamisa. Kushure kwemota kuya mupani, pazvinhu zvatainge tatorera mbuya vaya pakasimuka nyoka yainge yakasumudza musoro. Vatete, kavhura muromo. Chinhu chinoitika usina kunyatsotarisira wakadekara vatete, chinokuvhundutsa zvakanyanya. Nyoka payakasimudza musoro, ina Martin takarohwa nehana zvakanyanya. Zviya zvekuti regai tinokere driver window amire tigoburuka zvaiva too late. Ndakajamba vatete, mota ichifamba ndikanowira nechekudivi kwerodhi ndikavhunika nekuparwa. Martin aive akagara kusaidi kwakewo akajamba achinowira pakati perodhi. Sezvineyo pane mota yauya iri chamupupuri. Mutyairi wemota ainge asina kuzvitarisa kuti munhu angawira mumugwagwa. Akanonoka kutsika mabhireki. Martin akatswanya musoro ndokufira ipapo. Mutyairi wemota yataifamba nayo akanonoka kuona zvaitika mupani, akazonomira chava chinhambwe. Vatete, vanhu vakaungana. Martin aiva atofuga jira rake oga. Ambulensi yakasati yasvika, Martin wainda kunyika dzimu. Vatete, ini ndakakuvara zvakaipisisa. Vanhu vakaungana vakabvunza kuti ko chii chainge chaitika. Ndakatsanangura zvainge zvaitika uye chikonzero chaita kuti ndizojamba mumota inofamba. Painge patowanika chaunga kevanhu. Vanhu vakamhanya kunotarisa mota muya. Manga musina nyoka, maingova nemango, matomatisi nehanyanisi. Regai nditsanangure ndichiti dare rinzwisise. Saga iri raisava saga rakasungwa bodo. Aitwa masaga aya anenge akadhadhanurwa vatete, akasoniwa kuti munhu akwanise kuwaridza zvinhu zvake. Nekwakabvawo nyoka iyi ndinokushaya. Saga iri rakanovhurwa, manga musina nyoka. Zvainge zvaitika waitoshaya explanation, nokuti ini naMartin tainge taona nyoka yaive yasumudza musoro, yakashama muromo, yoda kutiruma ichiburitsa rurimi. Chete Martin ainge afuga jira rake oga, ainge asachakwanisa kupupura nyaya iyi. Ini ndakazomhanyiswawo kuchipatara nokuti ndainge ndachikoka ruoko rwandakadonha naro. Ndakanoiswa plasta ndikambogara muchipatara kwechinguva ndichinesa maronda ekudonha kwandainge ndaita. Vatete, mutyairi ataifamba naye akadzokera kuna mbuya vatainge tatorera zvinhu kwave kundokumbira regerero. Mbuya vaya vanonzi vakati mupfidze kubata zvinhu zvevanhu vari kuzvitsvakirawo mari. Nyaya iyi yakambonetsa muCBD, mukambofura mhepo. Vatete, mavhenda ava kutengesa akafara achiziva kuti hakuna kudzenganiswa nekanzuru.
Martin akatovigwa vatete yadova history. Ini ndakabuda muchipatara ndakabva ndatosiyawo basa vatete ndikati ewo ndinofa ndikasiya vana vasina muriritiri. Mbuya ndaisimbovaona makore apera ayo uye ndakazonzwa kuti vainge vangosiyiwawo vakadaro. Ndaisambovaona asi ndakaguma kuvaona mazuva ecovid aya. Handizivi hangu kuti vachiri vapenyu here nokuti vainge vati kurei. Mazuva ano handichavaoni. Nyaya iyi yakambondishungurudza. Ndaiti kuvhara maziso kudai ndaiona nyoka maziso angu, uko Martin achitswanywa musoro, ropa richizara kwese kwese. Ndinongoti mweya wako uzorore murugare shamwari. Vanhu vakaenderera mberi neupenyu hwavo, mavhenda acho achiriko, achiri kungodzinganiswa asi havaneti. Iniwo ndakazosiya basa vatete neupurisa hwekanzuro. Ndakuzviramira ndichizvitira mabasa angu emaoko. Ndakaona imwe video paFacebook a few weeks ago. Handiti muJoburg vanhu vanga vachimhanya Joburg CBD, vanhu vanga vachimhanyisiwa nemapurisa vanotengesa and all. Saka pane imwe chingoro achibatwa nemapurisa ichocho. Hanzi mhuri dzacho ndewekuMalawi. Chingoro icho vakangochitarisa chingoro but pazasi pane rino thick mukoko wehuchi. I don't know, pane nyuchi, basically pane nyuchi. Pane thick nyuchi dzakaenda hapana nochimhanyisa. Unotozoona kuti vanhu vanosvika pakuti regai titsvake kushandisa witchcraft kuti tirarame because mapurisa anenge achimhanyisa vanhu. Asiwozve dzimwe nguva kana iri guta reGwero riya unozongoona kuti everywhere mavhenda hapachina kana pekufamba uchipinda maokei uchipinda maokei hapana kana pekutsiga. Pane mavhenda padopo. I think panoda kuti paitwe order, Alright, anyway, regai tipinde munyaya yedu inotevera. Ndema messages akawanda. Guys, I haven't been responding to your messages. I haven't responding even to the comments. Zvazvakandimomotera. Regai tipinde munyaya inotevera. Makadi tete ndakamboya nenyaya yangu yekudanana nemarried men. But I don't know if you can assist. So the guy I dated wekundipa mwana akaromba and he would use me pamiko dzake. I left it pastori yangu last time because I didn't want anondiziva kuti vabatanidze nyaya. So the guy also akaromba nemwana wandakaita and also the kids I miscarried, but I got to discover this tasiyana. I heard from prophets, pastors and other spiritual people. So now nyaya iripo, the guy is heavily using mwana wangu. Mwana wangu ane makore 6 haasi kutaura, but akanamatirwa anotaura ipapo obva amira. Mwana wangu akatakudzwa mhepo, so I'm looking for someone who can help. Mwana wangu anongoti kwindi, but akamboenda pamunamato anoita nani. Doctors say it's autism, but pese patoenda kumaprayers they say it's not autism. Pane prophet watakamboona aka voice, but my ex-husband's voice rakabuda sezvazviri. I'm living in the diaspora, but not with my child. I'm unhappy without my child. At least akabetserwa, my child can come to Garatese. Please help. I want to be a present mom in my daughter's life. Apa my mother Vandini, she can't take care of my child in Zim, so I need to be with her. I don't know who else to talk to, please. I pray and fast for her, but nothing is changing. The people vanomchengeta said she cried panona matirwa. She is innocent, but babacho mshonga yakawandisa. Yeah, ndo nyaya iripo. Kambotumira nyaya yavo yekudanana nemurume womunhu kana muchirangarira. But murume uyu looks like anobata mushonga. Saka vari kutsvaka munhu anogona kuvabatsira. Chandinongotaura kwamuri ndechekuti zvakaoma. Days are evil. Vanhu vazhinji vari kupretenda. Mafake prophets ari kusumuka kawanda. Saka panoti netsei, panoda kuti muvhure maziso enyu kana muchidhila nevanhu. Because right now I'm also getting my responses kuvanhu vakataura nevamunhu vandakarefer, and those people are not happy. Nekuti unoshona kuti munhu anoda mari ane achitiisa $50 isachakati utoona kuti pamwe pacho unongodliwa mari pasina chinobuda. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Morning tete, ndauyawo nestori yangu. So kuya kuno kwandakaita muSouth Africa ndaigara nemunin'ina wamai vangu anogara muJoburg. After some time ndakaenda kuna mama kuDurban. Vakambozama kuti ndiende kuchikoro, but ndanga ndisina mapepa, so zvainetsa. So mukugara namama zvainetsa. Vaigara vachinetsana nemurume wavo because murume aida kuti ndibve pamba ipapo. So pane mukomana wandaidana naye. It was 2014. Ndobva ndatizira at the age
of 18. Kutizira kwandakaita was because I felt like ndanga ndiri kutambudza amai vangu nekukonzeresa kunetsana kwavaita nemurume wavo. So pekutanga zvinhu zvanga zviri right kumba kwemukomana iyeye, but after some time akatanga kundirova. Panguva yebonde aindisunga netambo. Then 2015 amai vemurume vakashaika, but that time ndanga ndane nhumbu yekutanga. Ipapo ndakaona moto tete. Murume aigara achindirova aibvunzwa nevanhu vekumba kwedu kuti ko musikana unomuroverei. I knew I would also like kuti I'm okay, and ndakagara zvakanaka because ndaida imba yangu and ndaisada kudzokera kuna mai ndovapa futi stress. So ndakagara nemurume ndikabatsirwa nemwana wangu wekutanga, ndikafunga kuti maybe zvinhu zvichaita nani. So murume wangu aishanda kuPretoria. Before aenda kubasa aigona kundikira mumba, like muyadi medu tanga tiri mafamily dzakawanda, but aisada kuti nditaure nemunhu. Kana vanhu vachida kutaura neni okundipa chikafu vaindipa nepawindo. Sometimes ndaimboenda kunogara nasisi vangu vaigara same area, ndichifungawo kuti pandinodzoka murume anoita zviri nani, but ndaidzoka ndowana zviri wese. Ndakaita mimba yechi2, but abuse haina kumira. Dzamara ndaita decision kuti ndibve ipapo ndisati ndafa. Ndakanotsvaka room yandairara, but I had nothing tete. Ndairara pasi negombeze 1. Ndakaudza mai vangu situation, vakanditi ndiende kune munin'ina wavo. So ndakaenda ikoko, and that day kwainaya. Ndakasvika nekabhegi kangu. Mainini pavakandiona vakandibvunza kuti uri kudei pano. Ndakarwadziwa tete. Mainini ava ndivo vakanditambira pandakatanga kusvika muSouth Africa. Ndikavabatsira kuchengeta mwana wavo anga ari mucheche, though mwana akazoshaika. Ndakavapindura kuti shuwa mungandidaro. Vakazobvuma kuti ndigare kwenguva diki. Vakanditi kana murume wavo adzoka ndoti ndiri kungovhakacha zvema few days. But pamba pacho mainini vaindiitirawo mamudzi. Even kupakura chikafu vanenge vakasunga face zvekutoona wega kuti hausi kudiwa. So ndakadzokera kumba kwangu kurumu kwandaigara ndega. Amai vangu vakazobva kuDurban vakatanga kugara nzvimbo yavari kugara iye zvino. So ndakati regai ndinogara navo, maybe situation yava nani. But pandakasvika murume wavo akatanga kuvatuka. Hanzi ye une chibereko chakaora. Pane vana vako vose hapana kana 1 muzvino. Pandakanzwa mashoko iwawa ndakarwadziwa. Ndakazowana umwe murume was okay, but problem was mai vake. Amai vake vaisandida apa hameno sina kukwana zvekuti 2 minutes mimba inobata. Ndakaita nhumbu yangu yechi3. Murume uyu anga asina chunhu. I was the provider. Mabasa aitsvaka but achishaya, but ndaingoti it's okay because munhu wangu ndaimuda akadaro. Ndichibhadhara rent nekutenga chikafu. Amai vake vaitaura mashoko anorwadza. Vaiti kune murume wangu une mashuwa kuuya nebhazi rine ngoro kuroora mvana iwe usina kana mwana 1. Vamwene vakanditi vana vangu vaende kumusha kwangu, but ndakaramba ndikati handikwanisi kurarama kure nevana vangu. Laki tete vekumurume wekutanga vakafona vachikumbira vana. At that time life yevana vangu yaindirwadza. Vana vaisaenda kuchikoro. Now firstborn yangu ane 10 years, but ari mugrade 2. Situation yakamudzora kumashure in life, ende zvinongondirwadza because anogona chikoro. So ndakazvishingisa, vana vakaenda kuna tete, though zvairwadza because ndinoda vana vangu vagare padhuze. So ndakasara nemurume wangu, but akatanga kunetsana. Ndikazobvawo pamba paya. Hapana kumbopfuura wiki ndakaona message pafoni from munin'ina wemurume wangu. Zvinzi murume wangu anga ane mukadzi. Hanzi vamwene vakatizisa umwe musikana kuti aite mukadzi wake. I thought majokes. Ndikadzoka kumba kuya ndikaona zveshuwa murume ane umwe mukadzi. Ndakarwadziwa tete, ndikaedza kumunyengerera but aindituka. Ndakaita stress and I could not eat even kugeza. Ndakaluza weight yakawanda. Nemukadzi uyu havana kugara nguva refu. Akatanga kundifonera achikumbira forgiveness. Ndikabvuma, ndikadzokera, but situation haina kuchinja. Zvakaita from bad to worse. Ndikazobva futi for today. Regai ndigumire pano. Makadii tete Glory. Ndinofarira channel yenyu zvekuti I'm always checking kuti mauploada here. But I never know kuti one day ndini nchange ndichikunyorerai.
ndichida help. Nyangwe anti yandinetsa ndeyekuti Zita muchanditi Tendai. My childhood was like this. Baba namai vakasiyana ndine 2 years. Ndikakura ndichengetwa nagogo nasekuru. I always pray kuti Mwari avawedzere makore ndozovaitirawo something because handina one day randakafunga kuti dai vabereki vangu varipo. I'm gogo's last born. Mai vakazouya ndava grade 3. Ndakatozoita zvekuudzwa nesekuru kuti ava ndivo mama vako. That's when my mother came back in my life. Asi vaive vatova neimwe family. Ndakazonyora grade 7 ndikapasa. Amai ndokundiendesa kuboarding, but my holidays ndaenda kwavari since she was now paying for everything. Ndopa ndakasangana nemurume wandiri kugara naye now. All I can say is it was love at first sight chaiyo. Kunzwanana hana ichirova ukaona munhu. Ndakazoita nhumbu form 3 apa zvekumusha zvinongonzi enda kumunhu wako. Uko vamwene vachiti handidi kuona munhu pano, but ndakazongoendeswa by force. Ndaigara ndichiudza zvekusapedza chikoro. Zvisinei, my aunt hanzvadzi yababa came to my rescue kwakuti handeitese unopedzisa chikoro. But those days ndandave nemwana ane 6 months. Hama dzemurume dzikapopota, but for me it was an opportunity not to miss. Ndakazonyora ndikaitawo zviri nani semunhu aive ambomira. Ndakazotsvagirawo basa kune imwe nyika. Kwakutanga kushanda ikoko until baba vemwana vati uya tichengete mwana tiri pamwe chete. Ndakajamba rimwe bhodha ndakananga kuno Joni. Dambudziko rakazotanga ndaita nhumbu yechitu. Amai vaiti handikwanisi kuti ndiende kunoponera kwavari because zvaizovanetsanisa nehama dzangu kuti pamwe mukwasha avapa something yet iye hasati aendesa chero kiti inofa ikaraswa zvayo. Ndakapedza 9 months dzese chingobvunza kuti munhu kuti ndiani achandibatsira mwana, asi ndaita kunge ndokutaura ndega. Ndakazosvika pakuenda kuhospital pasina kana action yaitwa. Apa zvemuzvipatara mazuva aya ndakabatwa zviri bad zvekuti nanhasi I'm still traumatized. But I thank God my baby and me we managed to make it. When I got discharged, my husband ndiye akauya pati munhu just acted normal as if ndangoenda kuchipatara ndikanotambidzwa mwana nadoctor kwakutouya kumba. Kana kumbobvunza kuti uri kunzwa sei, apa ndaive ndaitwa induced labor. I nearly lost my life. The following day ndabva kuhospital ndave kumba nemwana anoenda kuchikoro grade R. Apa anenge achida kugadzirirwa neni. My husband anobuda kuma 6 achienda kubasa. I didn't have anyone to help me. Everything went back to normal. Handina kuwana time yekuzorora. Apa mwana aisarara usiku hwese kuti uku munhu muka umbobatawo mwana ndizororo. Anenge achiti ndoenda kubasa makuseni. I spent 2 months ndichirara ndakagara. Now everything on my body hurts. I want someone to talk to, but I'm always alone. Deep down, I want help. At the same time, I feel like I don't need it. The feeling yekunzwa kuti no one wants to help me. Sometimes I feel like I'm this close nokupenga chaiko. I'm always crying. I just feel kuti whatever is going on panderi, it's not right. Chero ndikada kuti ndiudze habe, but I'm not okay. Anongoti, ndibatsirewo tete. I really need help. Vaskana, zvakaoma. A lot of women can relate to this. We are not alone, Heidi. Unoenda kuchipatara wodzoka, vanhu votokontinua neupenyu hwavo as if nothing happened to you. Nothing. Regai ndisataura zvakawanda. As I understand you. Ndinoshuwira kuti let's support women, let's support other women vachangopedza kuita vana. I remember on my second child ndakaita mwana neThursday. Thursday ndakadzoka kumba Thursday. Ndakaita mwana neThursday. Friday morning ndichidzoka kumba. Weekend vanhu vakatoenda kuchechi. Vanhu vakatoenda kumachechi. Ndikati guys mundisiya ndega svika aizve totadza zvekunamata nekuti waita mwana. Takudoendesu. Vanhu vakaenda kuchechi. I think what makes me sad is ndatorina tete vangu hanzvadzi murume wangu akatomboita vana 2 by that time angatomboita vana 2 so she knew postpartum, she knew everything. But vakadomuka vanhu vose vakaenda kuchechi. Ndikasara apa indine OCD ndikagezesa mwana apa musana wangu uri munyoro. Ndikapedza ndikazvibikira ndikadla ndikadzokera mugumbezi. 3 days later ndanda kudowacha hembe dzemwana pasina nokubatsira.
women, let's just learn to support each other. Nemiwo maspouse kana madzimai enyu aita vana, let's learn to support. Ndabva ndafunga imwe nyaya yandakambotumirwa yamama vari kuuk vaitaura futi nyaya postpartum. I don't know kuti why I didn't read that story. Sometimes ndo message acho anowanda ndobva ndakangamwa. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Tete, makadini chitupa vigai henyu, ndanyora izvozvi musodzi iri pamatamo uye stress chaiyo. Iko zvino ndadova nechirwere chemwoyo. Nyangu yakamira yakadai. So ndaive ndakaroorwa 10 years back. Ndikasiyana nemurume, ndine vana 2. Zvino ndakabva ndauya kuno kuJoni kuzoshandira vana. Ndakashandawo ndikatengawo stand yangu, ndikatenga tumbudzi twangu. 2023 ndakasangana nemurume wandinaye nhasi, ndichamuti Talent. Talent akandida ndichizvishandira zvakanaka, akati akuda kunoroora ndokubva aunganidza mari yake. Aiwa, akanorora zvinodadisa. Vabereki vangu vakafara chose. Pane pandasiya tete asati andiroora. Aiwa, ndaichengetwa kutumira mai vangu mari, aitumira fani. Dambudziko rakazouya abva kundiroora. Umwe mwana anogara namai vangu kuZimbabwe, umwe ndinaye kunoku. Padambudziko ravapo, murume uyu haachengeti mwana wangu ari kuZimu neari kunoku. Anotoshanda basa rinomubhadhara after 2 weeks, asi handina kana mari yake yandinoona. Ndakambozama kumuisa maraundi, but hazvisi kubetsera. Akapiwa raundi yachona, unozongowa kuti mari handisisina mukadhi. Yakaindepi unohoti handizivi. Tete everyday ndiri kuzvidemba kuti ndakabvumirei kuroorwa nemurume uyu. Anoita zvimbadzo zvisingaperi, anokwereta mari zvisina maturo. Ndiri kufunga kumusiya ini, but dzimwe pfungwa dziri kuti vanhu vanozoti kudii naimi. Zvinhu zviri kundishungurudza kuti why asina kumbobvira andiratidza unhu hwake tichiri kudanana naimi tete. Kutaura ini, dzimwe pfungwa dzinotisiya, dzimwe dzotishinga, dzimwe dzoti ifa, handichazive ini, apa hatina kana gore taroorana. Dzimwe pfungwa dzoti asi akadzokerana nemuxosa wake here, handizive. Ndokumbirawo mazano kuti ndoita sei. Apa imba iyi ndaiida, but iko zvino handisina kana mafeelings naye. Mazvita henyu mukange mandibatsirewo. Saka vapedza kutumira message yavo ndakataura hangu navo ndikati, since you are not happy and muda kusiya relationship ipi, vanhu vamuri kuzvinetsa navo ndevapi? Zvikai hama dzangu. Vakazotumira audio vachiti ivo vanotumira mari kumusha because vanoshanda, vanotumira mari kuna mai. Saka murume wavo akazoudza mama vake kuti vanotumira mari kumusha. She's the only girl anoshanda, plus ndiye oga musikana mukuru, you know, she's the breadwinner. Mai vemurume wakauya vakati, usatumira mai vako mari. Munhu aroorwa hatumiri mai mari. Uyezve murume uyu anoenda achinotora zvikwereti kumafamily members, sekuti sekuru vemusikana kana kuti bamuni anonotora mari, ozongonzwa kuti murume wako akatora mari yakati, adova nechikwereti. Saka vari kuti inini I'm not happy because when I was not married, ndakatenga stand yangu, ndakatenga mbudzi yangu, I was taking good care of my family. But now ndava negovernment, murume uyu haana chaanoita, hanzi doesn't pay rent, asi anotambira every 2 weeks. Mari inotori nemusoro, asi after 2 weeks, after atambira mari panenge pasina rent, she's doing everything for herself. So vari kubvunza kuti ndiite sei? Dzimwe pfungwa dzoti vafe, dzimwe pfungwa dzoti varambe, dzimwe pfungwa dzoti vashinge. Saka ndakazobvunza kuti vanhu, toda kudzoka panyaya yevanhu, handisi kuti varambe murume kana kuti, but there are so many times that we want to do something. Handiti toda kutanga business rako, katoda kuita something, woti vanhu vanozoti kudii. Vazhinji vamwe vachiti toda kutanga maYouTube channel yedu, asi vanhu vanozoti kudii. Toda kutanga kuposta paFacebook content, asi vanhu vanozoti kudii. Ndakabva ndavatumira picture ndakatumira picture ndikati ndoda kuratidzai the people that you are supposed to worry about. There are so many times that we find ourselves worrying about vanhu kuti vanozoti kudii. Asi vanhu ivavo vanenge vasipo paunenge uchirohwa. Vanhu ivavo vanenge vasipo paunenge usina mari yekutumira vana school fees vari kuZimbabwe. Vanhu ivavo vanenge vasipo vana vako pavanenge vachishayiwa chikafu. Asi maopinion evanhu anozoita kuti tigare mumarriage hatisiri happy because we worry about people. So today I want to show you picture vanhu vaunofanirwa kuzvinetsa navo. Vanhu vekuti kana usina mabills vanokubatsira kubhadhara. Ndoda kuratidzai vanhu ivavo. This is for everyone who worries about other people. Vanhu ava muri kuvaona navo,
ukavhura door ukapinda murumu hamuna munhu. There's no one. When it's time for you to pay your bills, there's no one. When it's time kuti vana havana uniform, havana school fees, there's no one. Saka, why should these people have an opinion in your life when they are not present in your life when you need them? Whatever you're going through, urukuenda through that thing alone. Ngatiregei kuda kugara toxic marriages worrying about people. Those people havana chekuita muupenyu, havacontribute anything. Vari kuti yes, ndakaroorwa gore rino, saka teta torambana zvakare, iro gore rino zvinozoita here? Ndikati ko munomboanaunzireiko divorce yacho? Kana munhu usati chamuda uchangomudi ndizvozvo? Ko vanhu vatosvika kupi tichirarama upenyu hwekuti I'm not happy but I stay for the sake of the people. All right. Morning Tete, please hide my ID. Ini ndakakura in a big family and I was the middle child. I remember tichikura taenda kumusha as a family most times pa Christmas eni panguva yekurima. I remember ndisati ndatanga kuenda kucreche panga paine vamwe sekuru vaichengeta pamusha. So sometimes taisiwa pamba, maybe my parents vanenge vaenda somewhere, and pataisiwa sekuru ava ndivo vaisara nesu. So sometimes vaindidedza kubedroom kwavo, and because I was a child and munhu wandaiziva, I would listen. So pekutanga vakanditi bata chinhu changu, and ndairamba, but you would say chingobata kani. This happened many times. Eventually ndakatanga kuchibata, sekuru vakanditi rara pasi ubva vaisa chinhu chavo mukati mangu, and honestly I do not remember kuti chii chakaitika afterwards, but ndakazongonzi one day handichaende kumusha. So I think subconscious memory yangu bottled all these things out kusvika pane imwe tragedy yakaitika ndichiri mwana mudiki kudaro. I'm so glad kuti inini ndakakura generation yekuti maticha were still real teachers. Mateachers angu aibvunza kuti unogara nani? Maitiro anoita, it's as if pane abuse. So maticha vainyora tuma notes voti vabereki ngavauye kuchikoro, but kuti vaidiscussa kuti chii, I didn't know. I would have nightmares ndichifunga zvinhu zvakaitika, and all that age tanga takudzidzisiwa about our bodies kuti hapana anofana kukubata like this. So because of the abuse I suffered, ndairwadziwa nemudumbu zvekuti I cannot even begin to describe the pain. And nguva iyoyo my parents angu vanga vasina pfungwa dzekundiendesa kwadoctor. Instead vaifamba neni kun'anga dzakasiyana siyana. Around 10 years takaenda kune vamwe doctor. Ndanga ndakaonda Tete nine mzimusoro because I was always sick. Little did I know kuti ndainge ndine STI. Ndiyo yaindirwarisa. Doctor vakabvunza kuti mwana wenyu akuita zvevakomana here, and my mother responded kuti zvevana tingazviziva here. Ndakapiwa ma-antibiotics tikaenda kumba. Even after that, amai vangu never came to me kuti ngatigare pasi titaure. To this day, handina relationship namai vangu. There are certain chores that I cannot even do in my house because zvinotrigger my memories of kushandiswa kwandakaitwa ndichikura. Like ndikakumbira my mother for something, vainditi tanga wageza mawindow, kwesha madziro, or cleaner my cupboards. Yet my siblings angu were not treated like that. So even now ndakura, I cannot do those things. Hameno ndozvitsanangura sei, but I have to hire munhu kuti auye azoita izvozvo. Amai vangu havana basa neni or even nemwana wangu. What pains me is my parents angu chose to ignore sexual abuse yangu to protect their image instead. Vaitya kunzi negligent parents by society. Even when I go to high school, my teachers pick up kuti there is something wrong with me. I remember ndiri grade 6 ndichikumbira uniform nyowani. Uniform yangu yanga ine zigamba pamagaro. And you know kids at school at that age, ndaisekwa Tete. So ndakakumbira uniform, but my mother vaingoti havasi kuda kutenga. I remember another incident kuchurch. Kana pane vanoziva kuAnglican kune inonzi confirmation. So kwaidiwa white dress. Amai vangu vakapiwa mari yekunditengera. But do you know what that woman did? She did not even go to a shop. Vakaenda kumpedza nhamo, vakatenga zvimwe zviri fani. So ndakachema, but she laughed. Zvikanzonondiita sei. Going into the dating stage was a disaster. In high school, ndaitya vakomana and ndaitoenda kumba neimwe nzira to avoid boys who would ask me out. Zvekuti kumba ndakazoita
repetition. Now I'm an adult, but sometimes I ask myself kuti sei amai vasina kumboendesawo kucounseling. The only counseling I received was from my teachers. Anyway, tete nyaya dzacho dzakawanda, ndichazouya nedzimwe. Right, this was sent as an audio, saka for me to go back to the charts and check which is difficult because my charts acho akawanda. Asi ndokumbirawo kuti munditumirewo message. I need to get you a counselor, somebody that you can talk to, someone who's going to help you heal, because makarwadzisiwa. I'm very sorry for what you went through. Regai tipinde munyaya inotevera. Makadini tete ndine nyaya yangu. 2020 ndakasangana nemurume wangu. Inini ndaiva nemwana wangu one from previous marriage. Murume wangu anga aine mwana wakewo from previous marriage. Mwana wangu ane 4 years, wemurume aine 5. Vamwene vangu ndivo vanogara nemwana wemurume. Inini havandifariri. Ndichitanga kupinda mumba havana kundigamuchira because vanga vaine umwe musikana wavaida kuti aroorane nemwana wavo. So vamwene vakambondigadzira nyaya vakati ndatuka vatete. Vamwene vane vana 7, so zvainzi ndakatuka tete vari panumber 3. And tete vacho ivavo havandifariri futi. Zvinonzi ndakavatuka kuti vanozvarira vana pasi. Yes, vanoita miscarriage, but handina kana nhamba dzavo kuti ndivaudze mashoko akadaro. I just ignored. Plus ndinowira natete number 2 and vakanditi ndisiyane nazvo because natete number 3 havatowirirani. So ndakagara, then nhumbu yangu yaane 5 months ndakaenda kumusha, ndakabvisirwa ndikatamba churora. Vamwene vangu vakakomplaina kune murume wangu kuti mari yaari kuda kushandisa yakawandisa, but murume akazvibrasha off. Nanhasi hondo navamwene iripo, havatauri neni, vanotaura nemurume wangu chete. So ndakaita nhumbu, and unfortunately pakaita complications, ndikaita miscarriage at 6 months. Nyaya yakabuda zvichinzi ndini ndabvisa nhumbu. Murume wangu paanodzoka kumba akadhakwa, anondishaudha nenyaya yenhumbu iyoyo. Haana chaanoita muno mumba, but anytime vakanzwa kuti bamunini vakonana nemukadzi wavo ende mukadzi ari kurongedza mabhegi kubva pamarriage, ndipo panotanga murume wangu kutenga chikafu, because anenge achitya kuti anochita kuti ndichaita the same, ndomusiya. Saka tete ndibvunzirewo vedare kuti pachine zveimba here apa. Zvese zvaanoita anoronga namai vake, mari yake inoperera kudoro, and even mwana wedu watakaita tese hapana chaanomuitira. So marimwe zuro pane nyaya yakaitika. Mainini vakanetsana nemurume vakandifonera kundiudza. So ndakati iwe uri munhu anochinja mashoko, let's talk paWhatsApp. So kuWhatsApp vakati vari kuda kuuraya bamunini nemushongo wemakonzo. Ndikati aiwa mainini, musadhipisa nyaya kudaro. So murume wangu akatora foni yangu akaona machats, akanoudza hama dzake nyaya yacho ikazosvika kuna vamwene, because mainini vanga vaisa mastatus vachivatuka kuti hure chichi. So mainini vakamuka vachinditsvaga pafoni, but I was not online. Vakazotaura nemurume wangu, but hamene kuti hanzi chii. Murume wangu obva abvuma kuti yes, foni yako ndakabata, but handina kuenda kumamessage. Maini vakatanga kundipopotera kuti ndine makohwa, but I told her kuti it's not me. Murume ndiye akatora foni akaona mamessage akaratidza hama dzake. So murume wangu itype yekuti hagoni kubvuma kana aine mhosva. Haasi kukwanisa kuudza maini chokwadi kuti ndiye akaita makohwa. So vedare pane marriage here apa. Sometimes ndinoti regai ndigare ndiite vana vane mutupo 1, but zviri worth it here. Achandiurayisa nenyaya yake yekusada kubvuma panenge akanganisa. Hameno kuti ndiri wrong here. Alright, so this is a troubled marriage, because vari kuti murume anoenda kubhawa kana adzoka uye achivatuka kuti wakabvisa nhumbu. Pane mukadzi ari married here ine right senses. Imi varume ndimunoziva vakadzi venyu. Kana uchigara nemunhu, handiti tongoti, okay, let's just say me and my husband. My husband knows the kind of a person that I am. Kuti zvakafanira kuti izvezvizvi mukanzwa kunzi tete Glory vabatwa vachita shoplifting. Are you going to believe it? Kuti mototi haimbafa. There are certain things that you know kuti zvikanzi aita so, murume wako tamuona achita so, unoziva kuti hazviiti, because you know the personality yake. Pane kana kuti ukazonzwa kuti murume wako aba, kana kuti murume wako arepa, hatirambi, but pane pamwe paunoziva kuti ava ndovarambira. Handisi kuti munhu wese munhu mutsvene. Saka senyaya yekunzi kwai unonzi wakabvisa nhumbu, iye murume wacho onyarara, anomirira kuti adhakwe.
kana dhakauya kutuka kuti wakabvisa nhumbi yangu ribenzi remunhu. The other thing vari kuti gogo vakacreata story yekuti maiguru vakatuka tete vakati unozvarira pasi. Kazhinji kacho kana uri muroora zvavataura kuti handina kana nhamba dzavo, why should I even talk about him? Madzimai, regai ndimbokudzai chimwe chinhu one. There are certain things that are not going to change. Kwamunoroorwa, handiti ndoda kumbokudzai chinhu one. Kwamakaroorwa, madzimai tose takaroorwa. There are certain things that are not going to change. They are not going to like you, number one. Number two, kana vachicreate a story about you, I think regai ndikupai the best advice in my life. It's okay to love people from a distance. It's okay to maintain your peace. And it's okay kuti vanhu ivavo vasanyanyopinda mulife every day. Mamuka sei vatete? Tasora sei? Mamuka sei? Tasora. Pakuramba muchingotaudzana ipapo ndo panozorashika kwozonzi wakazoti. So sometimes it's okay kuti kana iri month end muchitumira magroceries iChristmas, munotumira magroceries because mama variko. But because ndi mama, because she's your in-law, it's okay kungovafonderawo kana katupa pamwedzi. I don't know how you do it. Makadii mama tirirai, taurai nevazukuru nhasi birthday, mutaura zvapera. Keep your distance. Ndiri kukuudzai, keep your distance, because the more yamunotaura every day kunozonzi akazoti akandituka akadii. So I got married. When I got married, ndakapinda mumusha umu ndiri the person that you know I am. I'm this loving child, this honest child. So ndokubva ndanzi nditengere chakati nechakati nechakati, ndobva ndatenga zvinhu zviyezviya. Zvimwe ndokubva zvashota. Handiti zvimwe zvashota paya ndakazotsanangura kuti mama ndazotenga chakati nechakati, chakati chashota. Pabhuzu dzamamuchida dziya ndazotenga idzi dzakati simbei. Saka I think mari yakawanda yazoenda kubhuzu idzo. Nyaya iyoyo handizivi kuti ndakakanganisa papi, but ndakazongofonerwa nemurume wangu zvikanzi waita sei? Waita sei? Moziva kuti there are two sides of a story, but ndiri kukuudzai zvandakaita. Ndakanotenga zvinhu zvandanzi nditenge, ndakatoenda naye futi. And in budget, it was like 2014. The budget that I had at that time, maybe there was just less than 1,000 rand. So I had to buy boots, a skirt, a top, and what, I don't know. So ndakangoti zvinhu zvokwana pa1,000. But akazoti anosvika kumashop, I went with my husband. Akatosvika ati kani ngatirege kutenga skirt nechi, ngatingonotenga boots dzakasimba. Chero tikatenga dze1.5 it's okay. Saka tichatenga maskirt nezvimwe zvinhu. Because toda hatizotoramba chingotenga boots. Now that we sent these things, ndakanzi uda kundijairira. Ndakanzi waita sei? What did you do to my mother? Ndikati ndavati mama tazotenga izvi tikazosiya izvi ndo tabatisa izvozvo. I was just giving feedback. That's how I was raised. But the way you were raised is wrong. Kune mamwe misha, zvikune dzimwe misha. Saka ndakaona kuti no, inini I'm going to be misunderstood. Inini I'm the bad person. So it's okay. I kept my distance. And I keep my distance up to today. I mind my own business. Because in the end, unotoona kuti unoramba uchizviforsa muvanhu vanenge vasingakudi. Ndakataura the other day ndikati women, let's learn to accept kuti hatidiwi. Wokoncentra nevanokuda. Inini ndiyangopedza izvezvizvi kuita zvandoita. Tofondera sister yangu togara 1 hour totaura nyaya, toseka tofata. Zvopera. Vana mai nini, vana mai guru, vana vatete nanana zvinonetsa. Vanhu vekumba kwenyu togona kutotsamwisana, tigodhurana, tigotukana, tigodiva mangwana makuseni tomuka chiendera mberi neupenyu because vanhu vekumba kwenyu. Zvasiyana neava ukangotaura kuti mamuka sei, watovatuka. Yotoinda mbiri, wotowatakiwa. Saka for you to keep your peace, to keep your distance, my sister. For you to keep your peace, for you kuti urambe uri normal marriage, mind your own business. Mwozvantaura. Kana kuri kuti kudumba kurudiwa chikafu endesai. Kana kuri kuti mama havana bhutsu endesai. But interaction, sky ma break. Because zvinomisukotewa. Guys, ndokutenda ine kuna chirongwa kwamaita. Ndichine dzimwe nyaya dzakati wandei but I see kuti bhati rangu rakureflecta. Kana kuri kuti manditumira nyaya ndikasapindira zveshuwa, handidi kunyeperai. Message dzakawanda dzisina kupinduka. Nguva yacho handina. Like, it's not working. Kana kuri kuti nomanitumira nyaya mukaona ndisina kuiverenga ingoti good morning so that ndidziverenge zuva ramangwana nditi. Alright. Tokutenda guys nekuona chirongwa kwamaita.
nhasi china chemadzimai I think ndichazoposta Friday chaiyo because ndofanira kudzokera futi pakustation pane zvandofanira nobatisa kuBulawayo. Thank you guys for watching. Tinokutendai nekuona kwamaita chirongwa. Tichazodzoka zvakare zuva ramangwana. Ndatenda. Bye bye.